ndanga ndatoti zvaramba zvepano ndakundikana ndoinda kumba. Wakundikana? Kuna chikundikana sei? Ndikotokozvona kuti zvinhu zviendere mberi izvo zvamatogadzira kare. Zvaramba semukuva Tobias. Zvarambowo zvokuti ndini kuona zviri kuchita sei muri mamesa nyumba. Chika chingozvikunde sei? Tinokunde here? Hayi, zvivana kunda. Nokuti zvingasendere mberi. Sendere? Muri kunamata here mukuva Tobias? Ndikunamata. Bozi mukasandinamatira ndoinda ndakundikana kenyi? Aiwa. Ndikuti kunamatira icho shuwa ndikuti namata choshuka kana ndousiku zvangu ndikushati namata nyumba yangu idii. Ipere. Namatai. Bozi nhasi makuseninda ndatoti zvaramba izvi zvekuti zvitina zviuye pano. Pazongoita ungirozi. Ikati aiwa zvitina ngazviuye. Hamozviona. Saka rambai muchinamata mukoma Tobi. Aiwa, ndikutaura neMwari. Nditondere kwene izvozvo. Saka ndoziva ndikuti zvienderera ndikuti namata. Hairipo. Saka urichi? Shuwa ndikutofarira zvinhu zvechikwadi. Zvandikutofarira ndikatofarira kuti shuwa ndikutarirwa ndione nyumba yekuvata. Chandozva ndikuda izvo chacho kuno kuti kunyepa kuti sei. Vakona kuti zviderere pasi. Ngachikwire zvisina mudenga. Shuwa kuti zviendere mberi kuti Mwari andikunde shupa nyumba iyoyo. Shuwa ndiye ndikuda. Hapana chimwe chandikutsvaga ipapo. Ndione pakurara. Mungona imba chete nyango mukavata basa zvina basa. Basa chaizvo. Netransport kuti natora chidhina. Saka chidhina izvi zvinoona kuti zvisvike kuno. Tikumidze kuti tive nyumba yekupera. Saka zvatikuda izvozvo ngazviuye. Zvakazara. Asi iri kufamba ke? Ari kufamba. Muri kunzwa sei? Hayi, kunzwa chaizvo. Mukunakirwa? Uri kufambira here? Uri kuvata here wopedze umambo uku ati dai angopera imba iyi? Ndizvoti yangopera chete. Aiwa. Zvenyu bo. Zviri sei guys for the peep up. Tadzoka futi tiri kuno kwachireya kwedu. Mudzimai wamukoma Tobias hanzi apo kuda watombopinda mukati memaraini kunotsvaka miriwo I don't know. Saka apo patina bhudhi wangu achivabvunza kuti basa radii nhasi. Saka ratombofamba ndichaenda kumusoro kwacho ukuko. Last time ndakakumbira nokuti ndokumbira kuti kana varipo vanokwanisa kutibatsira kuti tionewo mhasa pasi. Pane kamwana akagara apo kamuchikaona akako. The other time pandandiri kuno kupata wakavata achema usiku veduwe. Kuna vana varipo nemagumbezi vanenge vasingachadiwo kana masekondi hand kana kuti nyangwe dzva kana uchikwanisa unokwanisa kuti bata pamwe mogona kusiwa pabhazi towapowo machira chakavata chichema chisikana icho zisingaiti chapindwa nechando plus panhu pacho pavanga vachiwatowo pasi direct manje. Saka ndakambokumbira mhasa ndakutenda mhasa tadzwana mbiri pataona hombe nediki yakaita hombe neyakaita doko ndodzandambowana sofa ndinozviona ndichambotarisa kuti chambotarisa kuti hakuna here kumwe kwandingawana yakaita ziguru chaito vanhu vakwanise kuwadzira ava kuda ndovata direct pasi ndangodziwanawo at a cheaper price. Handiona tadziwana at a very cheap price but saka ndiri pamisheni kuda kuzotsvaka ichi ndo chakanaka chekugarira pasi even kumabasa togarirawo ichochichi ndo mhasa dzenyu shandisi kuziva kuti modzisepi mopa ndianovata pamhasa idzi nemukuru wacho vasikana vana vatatu havana mhasa imi munarwere uri pasi movata paimi ndivata iro riwanireyati riya rihombe vatava saka chacho chimboti ko wamaita anogadzira mhasa varipi vamona varipo kupi uyu ani mushauri apa papi apa andori nadzo here anogona nacho timuziva ndishava shava neshekuru wangu mozvamubvunza kuti ane mhasa hombe here ichi chorega wetirwa chingabai kana tiwanewo pekugara kutamba hangu guys ozonzi kuda kutotongira vanhu mhasa dzavo ndedzenyu idzi
pamwe vasikana vaviri vanoshandisa idzi totsvaka rumwe rukuru moshandisa irwo kana kuti mukomana oshandisa igogo motora rwenyu vana vowadzira bhosi pavanowadzira pacho nechimwe choenda diviri chimboona kuti chimwe chowadzirika sei iwe bvakupadhi vabvise chibhodhe rine munhu kandoda mukuona imomo ziguru andizokwana choda chakadai chione mumwe wacho zvinofara nazvo zvona izvi togona kudai togona kuchinjanisa todaiwo todaiwo ndinoona kuti dhisaini inobuda sei wakwana kuuya uku saka kutotora vana ava vasikana vanovata hauchioni so vasikana vanokwana apa ini ndozvinowadzira changu pasi saka papo waita vasikana vokuvata apa panditi indowadzira pane chimwe changu chakaita chidhende so ndowadzira ngu pasi iwo enda ipapo asi dai ranga riri ziguru chatasa kuti hakuna neziguru kueka ari neruka guys by the way aya ini ndangomaona nevamwe madha vangu vachitengesa ndavahwira tsitsi zingaiti vavakura zingaiti vachifamba vachitengesa chimhasa ndikati chindipai mhasa dzacho muinde gumba nekuti vangu vachitoti gumbo ravo vachibva kuchipatara vachikamhina saka ndangotora idzidzidzi dziri 2 dzavanga vanadzo ndobva ndatombovasiya vakazorora pangu vakazorora vachita vasikowa zvakanaka mbuya vachivavo saka ndo zvaitika ndatongodzitengawo kuna mbuya ivavo mushamo inoita sekuti vangu vasingatonyatsokunzwa mushe zvachose chose saka vana vava nepekuvata kapa vakadai vanokunguruka vakaenda kwakadzoka kaenda kwakadzoka zvavo zvaita ini ndoswadzira ipapapa zvaita kati tokupai mhasa tatenda chaizvo zvekuti vafana vanovabondera vapiwa zvekuti vadini vaone kurara chikana ichi tafara chacho nichivativa chinachipanachaika zvivane sei nezvinhu izvozvi zvekuti vana vavararawo saka ishuwa vana zvadai so zvatonaka pamusiko kuti varare tikati nhau iripo yekuti vatoita kutenda kwandaitawo nekuti ishuwa tatenda nezvinhu izvozvi zviri takustendi manje kwavatobhesi saka vhidhiyo imwe yatikapesa kuposta makaona takangopedza kasaidha vanhu vakafamba ndoya panapa akasimuka oya kuno zviri sei ndopa saka last time takapesa tiri apa saka vabva vauya kudaiwo so ndokwarohwa uku ndezvitira zvazvadaitizvo zvasara kuri sei bobo hoya kunoku tova kuti parohwa basa apapo saka izvozvizvi tambeketawa netransport kuti tikwanise kutoregwa zvimwe zvitinha mangwana mangwana ndonasa kuti chambuka makusenseni kunotora 4000 bricks dzedu dziya dautenda mbotenda vanhu katazoiwana mutransport inonzi chiibudi transport zviri sei inonzi transport tazoiona chi transport yekuti zvitina zviuye saka tamboinda kumashopu ndobva chada chirongwa kuti zvofamba sei saka chambobata futi kanza mangwana makusese tofanira kuti tinde kunotora zvitina basa chaizvo
netransport kuti natora chitina saka chitina ichi chikona kuti chichike kuno tikumidza kuti tiwe nyumba yekuti kupera saka zvati kuda izvozvo ngazvouye zvakazara asi iri kufamba ke ari kufamba muri kunzwa sei kuzwa chaicho mukunakirwa uri kufambira muri kuvata here wopedza kumambo ati dai angopera imbai yangopera chete aiwa zvenyu bo ari kufara mukomatobisi but anyway da kutendai thank you very much vanhu vazotikwanisa kutipo transport haisi nyore kuita zvinhu izvi vanhu vachiti uyu akasaiche uyu akasaiche like I said before mabricks achinzi uyu nonge uyu nonge saka transport yedu yazoita mabricks edu aita hambozviona 4000 mabricks tototora mangwana transport yedu tatotaura nemunhu wacho mangwana makuseni tosangana tonodii toenda kundozvitora kwazviri tochingodero semendi yedu ichiri tingatimbota zvokuti sembi zvitina zvichiuya ndo chekutanga chakakosha chitina zvikauya tochitanga kudii kuchifokasa nemasemendi nemadhoframe handiti auye madhoframe edu ouya mawindo frame edu ouya iyo sasi tomboda kutaura zvemadhoframe nemawindo frame nemhaka yekuti zvitina asi zvapa nzvimbo zvanga zvapa nzvimbo tochifofa semendi yedu ikwane semendi yedu ichikwana topinda machi madhoframe fofa madhoframe edu odi okwana mawindo frame edu okwana amozviona moti zvinoita here moti tinokunda here tinokunda here kupedza pano aiwa zvinokunda ini ndokudanda kutoti handichadika zvinezvi zvirari zvenderere mberi nezvinhu zvatawa izvo matrofuramo zveshe zvifanha kuuya pano nezvitinha izvozvo zvikotiungana panapa ndotodini kuti zvifambe zviendere mberi tikumedzere kudii ndokasika saka tezvanhu tikudai izvozvo kuti nyumba ikunzopera inini manje ndanga ndatoti ini kana zvaramba izvi hai ini mukomatobhiasi mosara nebandi renyu sezvozvo ndo zvananga ndatomboti ndoita ini chokwadi mukomatobhiasi hamusikuti kuti kudii zichokwadi hamusi kunzwa ndati kudii ndati ndanga ndatoti zvaramba zvepano ndakundikana ndoinda kumba wakundikana kune chikundikana sei tikotokozvona kuti zvinhu zviendere mberi izvo zvamatogadzira kare zvezvaramba semukomatobhiasi zvarambowo zvokuti ndivini kuona zvichite sei muri mamesa nyumba sika chingozvikunde sei tinokunda here hai zvivona kunda zvingasviendere mberi zvenderere muri kunamata here mukomatobhiasi ndikunamata bozi mukasandinamatira ndoinda ndakundikana kaini aiwa tikunamatira icho shuwa ndikutinamata choshuka tikana ndikana ndousiku zvangu ndikushati namata nyumba yangu idii ipere namatai bozi ini nhasi makuseni ndatoti zvaramba izvi zvekuti zvitina zviuye pano pazongoita ungirosi ikati haiwa zvitina ngazviuye hamozviona saka rambai muchinamata mukomatobhi aiwa ndikutaura nemwari tondire izvozvo saka ndoziva ndikuti zvienderera ndikuti namata hairipo saka guys ndo zviripo izvizvi zvitina zvikanga zvasvika mangwana haiwa thingi ndinofara singaiti toda kutendai hativatende vanhu haiwa hatovatenda zvokwadi hati patakabva pasina chinhu pano asi nhasi kuda kuti mabhiri ari kushanda pashandwa toda kuzvitenda izvozvo saka mangwana thingi ina ndida kuti zviuye nhasi but munhu wacho wetransport ndowematasho vaenda hanzi nempudzuko saka azotipa mumwe munhu kuti agotisengera mangwana zvitina mangwana chii chakatokala techifarira zvitina pano mafara here shiwa ndikutofarira zvinhu zvechikwadi zvandikutofarira ine ndikatofarira kuti shiwa ndikutarirwa ndione nyumba yekuvata chandizva ndikuda izvo chacho kuno kuti kunyepa kuti sei akona kuti zviderere pasi kachikwire chienda mudenga shiwa kuti zviendere mberi kuti mwari andikonde chiro panyumba iyoyo shiwa ndiye andikuda chikapena chimwe chandikutsvaga ipapo ndione pakurara mungona imba chete nyango mukavata pasi hazvina basa saka guys anyway ndizvozvo hamozviona
saka tikapedza kumanya nemadhoo frame mawindow frame takuziva kuti takunyanya kumanya nerufii chii panapa ndikaramba ndichita mamiri goraund ndochikusiya muchipesa zvimwe asi manye material tozongodzoka tochiona yapira manje zvana maevens hazvidhuri zvitina ndo zvazvinyanya kustress semendi ndo ichasara kuti stress madhoo frame ndoziva kuti tikangomamiramira hava 2 days inenge atopese mawindow frame but yafamba zvakuita shape manje dai yange yakuvhara tabhara nese kudai so zvakuita zviita zvitanani haiwa mangwana panouya zvitina zvakambondikwidza bp transport ndo yakati dai si zvitina zvazviri padhuze ka imba yakatofamba nokuti zvitina ndo zvaita kure ndamboda kuti tinegosheta kuti zvibve kuchitekete transport yavo vabva vaikwidza futi tikati manje isu takambopemha tichiti 100 transport yacho hazvizobudi manje saka pazongowana vati aiwa chiita izvozvo kuti zviuye andafara chaizvo handa ndatogive up kati hai ndakundikane ndonoti baba yekera chisara yenyu hati zvinombozosiya sei pazhira dzadzagwadziwa wena but hazvinopera kana muchinamata rambai muchinamata aka ndo inoda kuti unazosimudzwa chako bhoko zvakawanda zvinoitika pakuvaka but anyway sezvo zvitina zvaapo kudai hamwe wangu wafara now takuda kukonfirma kuti munhu wacho hatinazvo here hazviriko handiti mukaenda pane munhu apo kapari kufamba vane waita pandori pacho ivo vari paziva saka handii tino endai pamudhara mugwegwe pamudhara mugwegwe ndioreza kune munhu ane zvitina handii chose izvozvi tataronga zvetinzwa kuti munhu wacho